Kana kuti tikwanisiro chegiro tinashe Mugabe zvenyu mimi zvidiki zvamukita izvi. Tikudari tinashe Mugabe ndewandiri kuda kwete mimi. Ndikuda tinashe Mugabe kuti auye ndopachetengera kufamba nyechinda kumberi kwete Drumas Media. Muna zvamuri kuita. Ndikuda tinashe Mugabe ndewandiri kuda. Kana chida mari yacho ndinayo. Ene ndo yandohura mufunge. Mozo play kana wakuzindiona upapa. Ndohura mari kwete murume. Anotibatsira nemurume. Achindipei. Iyo tsvina iyoyo inoda kugeswa. Zuwa iyi muri yeZimbabwe nhasi era rimwe zuva nhasi unoka tiri kwazvimba kwamadzima tiri padhuze zvikuru nechikoro chekutama kana kuti tingati kwapresident former president the late Gabriel Mugabe ndokwatiri nhau yatisvitsa kunoka ndenhau yekuti amai tingati baba vepamusha pano patiri vakaroora mudzimai anga aine mwana wake. Asi amai vavakidzani vanoti amai avo vanga vaine boyfriend. Pavakaona dzimwe nyaya dzakubuda vakabva vaendesa mwana wavo kumuboyfriend yokuti varoorani. Saka baba vepano vakati aiwa inini madhaga kadaro handisi kumada, vakabva vati bvai pano ndokubva vabva pati pari zvino amai nemwana vagere pamurume mumwe chete according nevavakidzani. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Zviriko here izvi, regai titaure nababa titaurewo zvakare nevavakidzani tinzwe kuti vanoti kudini nenhau iyoyi. Kutaura panapa mukomaga inenge isi kana kuti haisi isi handi muri kunzwisisa. Inhau yekuti ini ndakanetsana naamai vepanapa, ndanetsana naamai vepanapa ndichivaudza kuti nei matora chikafu muchibika muchienda kunobika kumba kwemukwasha. Muri kunzwisisa? Muchibva pano muchitora chikafu muchienda uko muchinobika, muchitora chikafu muchinobika uko. Pano ndichibva kuno basa kwangu uku ndichiwana pasina kuita sei, pasina kubikiwa. Amai ava vakataura rafu yavakataura kusvika inini ndazobva pandakabva. Mwana wacho iye musikana akandituka, ndamubvunza kuti andidi kukuonai muchiuya kumba muchitora chikafu muchinobika kumba kwako. Akati Futseke you are a liar. Kamwana kandakatochengeta kari kadiki kubva ku ECD zvinozikanwa nababa vake nehama dzake dzese vanozviziva zvandiri kutaura izvi. Community inozviziva zvandiri kutaura, asi kutaura zvinhu zvekuti zvinhu zviri kure. Mushure mekunge tambonetsana kumashuro kumunoziva pane dzimwe nyaya dzemumba dzekuti kana iwe uri married iwo kumusha kwavo kuDarwen uku ameno kumkumbura ndinopaziva because nditori mukwasha anozikanwa. Saka tanetsana nyaya dzemumba idzodzo waiti kana uda kusangana naye antanga kuita rafu, antanga kutaura yeye moyo wangu wakasviba newe nezvako chakuti handiti. Saka wopedzera wasiyana nechi nemunhu. Mamwe mashoko anondiudza ndekuti tsvaga mukadzi uroore.
iye ari mukadzi wenyu? Iye ari mukadzi wangu agere pano. First time akataura izvi ndakatsvaga girlfriend. Ende girlfriend racho rakandida zveshuwa. Ndakapedzisira ndakutodanana naye. Ndobva ndaona kuti hazvina sense izvi handiti. Beta ndiita sei? Ndisiyane nazvo. Ndobva second time ndaona achiramba achidzokorora the same thing. Ndobva ndatsvaga futi mumwe. Ndobva ndaona zvingori the same. Asi chakazondinyanya kundirwadza inini inhau yekuti kumashure uko tambonetsana vane 3 days aona baba vemwana wake vachironga nhau yekuti mwana abhisirwe tsvagirai kuno. Vabhisirwe tsvagirai kuno, baba vemwana vakaisa message yakanzi ndarota tichigara tese. Ndarota vakaisa message pafoni yokuti ndarota tichigara tese. Anga achidii kurota nguva dzese kumashure uko asati aona munhu. Mukadzi uyu ndichimutora akanga asina kusimba, anga akaonda. Even bvunzai community. Inini kana nchinge ndapa munhu rudo ndinoti ngatidanane. Hapana chaanoshaya panapa. Tinobatsirana, tinoshanda tese. But most of zvinhu zvizhinji zvinobva kwandiri. Zvake pamusika panga kwanise kuendesa vana kuchikoro. Patara ipapa. Pamuri kuona apa patara apa kana ukanzi uri kutengesa madomasi. Ungakwanise kuendesa vana kuchikoro here? Wake mwana ndaimuendesa. Teve mwana hanzvadzi murume wake anonzi Clayton. Hanzi Chimbudzi, anonzi Clayton Chimbudzi. Takavaona vanotengesa pabhata apa. Vakada kutengesera mwana wehanzvadzi yavo masoksi anoita pondo. Ndaenda kunotenga uniform yemwana wake ndina iye. Ndikamuendesa kuchikoro kumusha kwavo kuDarwin kuti ngaachimboenda kuno kusinza nyanya kuita musikanzwa. Hama dzake hapana akakwanisa kumuendesa kuchikoro zvinhu zvandiri kutaura izvi. Ndikamudzora bheki mwana asingaende kuchikoro. Akadzoka papi? Ndikatanga futi kumuendesa kuchikoro kwachikaka. Ndaona kuti inini magariro atiri kuita asi kwawo. Uyu ndopa akamudamburisa kuchikoro uyu Nkwasha uyu. Achiteera mwana akamutora asati akwanisa makore ake. Amai vacho vakazvivhara-vhara. Ivava vanova ndo mai vake vainavo ipapa. Nekuti vakanga vaine ushamwari nani? Na uyu nemurume vachiti ndisahwira wangu. Zvinozikanwa necommunity zvinhu zvandiri kutaura izvi. Handi muri kunzwisisa? Saka zvamira kudaro inini ndakati beta ndigari pasi. Ndakatsvaga option ingamurwadza. Option yemurwadza kudzima firiji. Handina kutuka munhu, handina kudzinga munhu, handina kurova munhu. Kudzima firiji nekuti ndo maanga akatarisira kuti munechi. Mukaenda kumba kwavo izvozvi kuri kutengeswa doro. Zvinova zvisingabvumirwe mucommunity. Kuri kutengeswa doro. Masupa nezvimwewo zvakadaro zviriko ikoko. Kune kamwana kangu kari grade 6 nezuro. Grade 5, grade 6 pamadzima. Nezuro akauya achikomplaina mwana. Achitaura akatumwa kumvura kumapasti 6 dzekumanheru. Akaenda kunochera mvura uko. Akadzoka nepano achiendesa mvura distance in more than 700 meters. Kubva kumba ukoko kuenda ukoko almost tongoti half a kilometer. Mwana adaro akaendesa mvura kumba ndokubva adzoka kumapasti 7. Akati ndatumwa airtime kunopiwa mari kwa Green kuti nditenge airtime apo padzimbabwe. Unoona kumapasti 7 mwana musikana uyu ari kutumwa. Atori kuchikoro mwana wangu ari kutaura nezvake. Ndokubva anonoka mbana muchimira ndikuperekedze mwanangu kwaita sei kwadoka. Vakauya pano zveshuwa vachimuteera. Mwana ndokunditsanangurira magumbezi angu amakandipa dhedhi ari kutorwa nehanzvadzi yemurume ndo ari kufuga ndokurara chitonhorwa.
ndakavabvunza kuti inini handichengete vana hanzvadzi dzaProsper, ndichengete Prosper, ndichengete iti. Muri kunzwisisa? Vakanditi haundipe mutemo. Hama dzake dziri kuti dzafed up. Saka inini chandiri kungoda chete inhau yekuti pakunetsana kwatakaita Mukwasha, chinonditi Mukwasha ndiye ari pazviri, ndiye anoziva usikireti hwavo. Ndinoti kana neyo baba wemwana uyu futi vakatopusa kana vakanobvuma kunogara naye vachirodza pasi, vachirodza mwana wavo, nekuti ari kutorodza pamwe. Inini handitaure kuti i-boyfriend, but hunhu hwavanoita vese ndo huri kutaurwa necommunity. Inini handisati ndati i-boyfriend nokuti hapana pandakavaita sei, pandakavabata. Asi Mukwasha, imimi mukoma, Mukwasha anopinda here mubedroom menyu achituta zvinhu? Anoenda here kunotora ngoro yekumba kwavo kuti atakure zvinhu manetsana nemukadzi wenyu? Hazviti. Zvinoreva kuti chii? Automatic kuti Mukwasha atakura zvinhu izvi akaendesa pamba pake, ndo zvinova nhasi zvavari kushandisa. Masora ndo avari kuchaja, mafiriji ndo avari kuita sei, zvese ndo zvavari kushandisa. asi zvinhu ndezvenyizvi. Zvinhu tinoti kana zvinhu zvatengwa tiri pamusha, it's not kuti ndezvangu. Even ava vakatenga kana huku inonzi ndeyavo here kana kuti inonzi ndeye pamusha? Ndeye pamusha. Saka ivo vanoti pane imari dzangu dzakashandawo mushure mekunge tichishanda tiri pamwe chete. Manzwisisa? Saka inini handina even sei kuti angakwanise kusiya zvinhu, because kana kuti ndingataure ndichiti kuti nditi usatore zvinhu, kana munhu ataruda kutora zvinhu zvake, imi munoti kudi? Ya, panonetsa. Munoti tora. Akasiya imba iri empty isina kana even chunu. Mablankets arimo andiri kutaura nezvawo izvozvi akauya. Manyowani, kwete magumbeze e2 cents, aiwa ndifuge gumbeze re2 cents. Ndofuga gumbeze re 40-50 US. Quality yegumbeze. Zokuti kana mchida kukuti ndikuratidzei, ndokuratidzai magumbeze acho. Munyatsoona kuti aiwa ndinoita zvinhu zvequality. Ivo chaivo pachezvavo izvozvi vanoswera vakaungana uko. Imba yavanorara i3 rooms. Kana imimi mukanopinda mukoma mukaona panorara ambuya panoiswa door handiti pachivanhu chedu. Asi hapana door. Mukwasha akavhura mudoor achipinda umo, vanhu vari kunzi vari kurara mudining, mwana wangu wacho. Chinomutadzisa chii kuti arare nechi? Ambuya. Nemwana. All right. Muri kunzwisisa? Do you get my sense? Yeah. Chinomutadzisa chii kuti arare nevana since ari pamba peMukwasha kana achiziva kuti Mukwasha wake? Muri kupanzwisisa? Muri kunzwa zvandiri kutaura? Saka pakunetsana kwatakaita ndo paakati aiwa inini ndakututa zvinhu ndakuye I have a plan. Mwana wake musikana wokundituka ndiye akafona manero acho achiti zvoni mama maita plan ipi, zvichira kuti vakanga vatoronga kare nezvechi. Saka paakaburitsa zvinhu achienda mukitchen umu kuseni kwaedza ndichida kubatidzira vana moto kuti vaende kuchikoro, munhu asi everything ndoita ndega panapa, zvinozikanwa nevabereki vake, zvinoonekwa necommunity. Saka zvamira kudaro, inini ndakataura ndikati zvoni mwana uyu sinzi achida kutenga chunhu haagone kuenda unotenga ega, anoti Mukwasha handei. Chese chaanoda dzingava hembe dzeChristmas dzevana ndini ndabvisa mari, anongoti Mukwasha chi? Handei. Mukwasha chii? Zuva raachanyirwa neMukwasha wacho ndo zuva raticataura kuti aiyo. Asi inini ndo zvavaida. Nekuti tinonzwa kuti amai vanova ndo adzimai venyu
kuti vakange vatomboita mwana nemukwasha uyu vaiwirirana kumashure. Ipapo mirei ndikuudzei kuita mwana inini ndinoti parambei nekuti andizive. Anoziva ndichimubvunza musi unoyu kuti iwo ndio anoziva baba vemwana ndiani? Ndaamai. Akataura akati aiwa vana ndevako. Inini nekuona nemaitiro angu vana ndevangu. Manzwisisa? Chandinoti vana ndevangu ndakamutsura inini kuti saka iwo kana uchiteerera mukwasha uyu anovanhasi wari kugara mumba make pamba isina dhoo achirara vana vachirara mudining, womuteerera woningirina woti ndizvo zvese vachiuya. Mukwasha uyu aidya pano gore rekutambiriswa witi igore ripi? Gore rapera pano hapana kudyiwa witi, hapana kumbobvira pakadyiwa witi. Mukwasha aitotiza kumba kwavo vanhu vandaitochengeta pano, vanhu vanototamburawo isuro idzi hadzina chadzinacho. Akatopedza gore rese achitodya kuti azive kuti panoitwa brai ndepano, azive kuti pano panogochwa huku, pano panogochwa fish ndepapi? Ndepano. Saka vana mukatarisa zvandiri zvimotarisa vana motoona kutoti vana ndivangu zveshuwa. Junior uya kuno motarisa inini, motarisa futi mumwe wacho waainaye, motoona kuti vana ava zveshuwa ndeve pano. Chaitirwa kunzi mashoko evanhu vaitaura kuti kuwirirana kwavo kwakapfurikidza. Muri kunzwisisa? Hanzi kuwirirana kwavo kwakaita sei? Kwakapfurikidza. Saka vanhu vakazenge vaine kakufungira. Icommunity inofungira, inojaja. Even ini ndogona kutojaja, but ini ndinokuziva uyu mwana uyu kana makamutarisa motarisa inini. Imi mifananidzai hatisati takuenda kuma-DN. Junior, simudza musoro vakutarisa. Simudza uchitarisa ini. Uyu motarisa inini. Inini ndinotoziya because kudai asiri mwana wangu ka haagare pano, haarambe. Mubvunze Junior, unoda kugara nani? Unoda kugara nani? Hani muri kunzwa? Unoda kugara namama, unoda kugara nani? Bvunzai kuti sei uri pano? Sei uri pano? Sei uchigara nadhedhi usingagari namama? Unoda dhedhi? Oh, all right. Andi mapanzwisisa. Mwana uyu kubva vachienda havana vakagara naye, nemi ndiri kunyeba. Kubva vachienda izvozvi ndikanomusiyawo. Saka mukadzi wenyu imimi nasuno akati aba mwana sori ndakakanganisa ndakuda kudzoka, makagadzira here kumutambira back? Enough is enough, because mukwasha haana right yekuuya achitora zvinhu pano achiisa mungoro, ngoro yekumba kwababa vake, achituta zvinhu achiita sei? Achiendesa kumba kwake. Saka anodzoka kupi? Ndakakanganisa. Aiwa, kuna kutadza kwakadaro mudhara, pane chinoregererwa ipapo. Ndakutopenga nekuti inini manzwira ndaita nyaya yenyuka. Ndanga ndichifungidzira kuti ichokwadi kuti amai vanova mudzimai wenyu ari kudanana nemukwasha. Izvozvo zvakwavari ivo nemwoyo wavo nemasecrets avo nekuningirina. Handikwanise kuzvijaja nekuti ndiri kutaura kuti handina pandati ndambovaita sei? Ndavabata. But community nekuona mawiriranirano nesituation iripo, community ndo zvainoita sei? Ndo zvainotaura. Muri kunzwisisa? Ndo zvainoita sei? Ndo zvainotaura. Ini ndiri munhu wokuti ndinoshanda. Ani masvika ipapa ndiri kubva kubasa kwangu kunokanya zvidhina. Ndatorova zvidhina zvangu zvandatokanya ndiri 1, but hazvikwanisike kuti vamwe vanhu ari 1 akanye zvidhina zvakawanda kudaro. Saka vana muri kuvachengeta sei?
vana vanenge vachida kubikirwa vanoda ku this and that. Mwana kuseni ndamubikira adya, wekuchikoro ndamubikira adya, handiti uyo angadai achienda kuchikoro, but mari yandaifana kuti aende kuchikoro ndiyo yandashandisa kuita ma up and down. For now I'm penniless, handina kana mari, handiti ndakutomirira kana ndatozowana mari kuti achikwanisa kuenda kuchikoro, nekuda kwekuti ndadzoserwa kumashure naamai ava. Saka amai ava sinzi vakabva pano ndinoti havachadzoka, handichadi. Ko imi makazosirei vamwe kusaidhi instead yekuti muchiroora henyu mugare navo vanogara mega? Ndichiri pakati pekufunga, because ndiri kufunga kuti pane wandinogona here anokwanisa kuzobata vana vangu zvakanaka. Pane wandinowana here anokwanisa kuzoti mwana wangu mwana wake, sekuchengeta kwandakaita mwana wavo. Mwana wake ndaimutengera even brugwa kuti kakure kusvika pakari izvozviye, brugwa pendi kubva ari mudiki kusvikira kutsoka. Ndichitobhadhara mari, I still remember gore randakagaisa pachigayo, ndaitobhadhara mari yekuchikoro, asi anga ari kumusha kwavo ava, kuna amai nababa nehama dzese vaitadza kumuendesa kuchikoro, asi ndaitobhadhara mari yacho ichibva kupi? Mwana ana baba wapenyu anotozviti ndiprofeti kwamagaya. Vandozviti ndiani? Profeti vacho vari kunzi vakaramba vakadzi 7 mushure mekunge ava ndo vanga vari first wife yavo, mashure kwakazouya 7 ndive kwamagaya wa. Hanzi anonzi Clayton Chimbudzi, namba dzake ndinadzo. Paakaisa message ndo pandakatora namba dzake ndikatomufonera ndiri kwamurombedzi, akati iye ndiye anonditanga ndisingade kutaura naye. Akataura zvakawanda zvimwe handigone kuzvitsanangura. So far iye atama yega apa yega pa position ndakunda after vana vangu kuti ndione kuti vaita sei, ndione kuti vana vangu izvozvi zvindiri kubva ukaditi ndamubikira kuseni inguva izvozvi. Kana ndichitarisa dziri kumatupiri handiti murikuona ndiri kutoisa chibage pamoto chekuti vadye adye. Ndofunga mawasvika akabata chibepa chemai aiyo mazepi, kureva kuti zvinhu zvandinongotsvaga kuti mwana akapinda mumba ndikabva kubasa ndichiprepare kuti adye, anokwanisa kungopinda mbononga chaanoda kuita sei kudya. Vana vangu ndovada, saka ndisati ndane stage yekuti ndikatsvage mumwe mukadzi, but this fucking shit hey haidzoke pano, hazvichaita. Akavenga ambuya vangu dai ndakamutadzira, if I am wrong, angadai akamhanya kuna ambuya vangu anonzi mai Jessica, hanzvadzi yamai vangu iri paseri pedzimba dzedu padhuze apa. Akanoti ambuya uyemone zvaita achi muzukuru wenyu. Saka haana kuenda ikoko kureva kuti zvandakanga ndichiita zvakanga zviri correct, because ndaida kuziva chokwadi kuti shuwa imimi mungati mabva kubasa mukadzi wenyu imimi anoita 3 days achitora chikafu chamuri kutsvaga imimi achibikira mukwasha, achienda kunobika mumba kwemukwasha achiuya achitora pamba penyu, musekerera zvinhu zvakadaro hazviiti. Saka ipapapa ndozvazo chaita kuti ifiriji yandakadzima ndichida kuti adzimbikane. Ndataura kuti inini panapa hapasi pabhawa pana, ndokwava kuita bhawa ravo kumukwasha, ndokwava kutengesa hwawa wavo vari pai. Iyi nyaya yepolisi, polisi ndorifana kutoyekwa kutama, ndorifana kutoenda ipapo yosikotichi imi muri kutengesa hwawa tipei license. But inini ndambotaura nyau dzekuti inini ndatobuda mazviri, ndichamuda nekuti ndiye akatanga kuti haachandida kututa zvinhu kureva kuti hachaita sei. Saka hafaniri kudzoka achikumbira ruregerero. Chiri kutondirwadza ndiche mwana wangu ari ikoko akauya nezuro achikomplena nenhau yemagumbeze zvekuti ndiri kuti handei ipapo.
manzwisisa kana muchida but inini ndinorova manje because brain dzangu inini dzikaona kuti izvi zviri wrong ka ini ndiorova ndembomurova semukadzi wangu but apa kana ndakurova manje ka ndakurova nyoka saka ndino avoida jeri because maoko angu ndikarova munhu anorwara. I'm not a traditional healer but I'm part of traditional healer. Ndinobatsira vanhu vakawanda saka maoko angu aya ndinomakoshesa. Ndikakurova imi sister pamuri ipapa munorwara muite 3 days munotorwara kurwara zvekutoenda kuchipatara. Ndakambomurova akaenda kuchipatara ndikamurova futi akarwara. Andirwe nevanhu maoko angu akakosha nepfungwa dzangu dzakaita sei dzakakosha ndinoshanda so that ezvinezvi ndiri kungoti paadisturba zvake kuti vana vangu vasaende vasawane school fees yakakwana in time kuchikoro. Ndo zvimwe zvezvimwe zvandiri kuti hama dzake kana muchida nhamba dzehama dzake ndinokupai. Ndinoita sei? Ndinokupai movabvunza kuti imi munotiwo kudii pafoni nemwana wenyu nezvaakaita. Nyaya yese taanayo munotanga kuvaudza kuti taanayo kana sisi vacho vari pachitungwiza apa. Nyaya yese taanayo. Even kunzwa kwatakaita necommunity takabvunza munofana kubabudira pachena. Takafamba kucommunity tikaudzwa zvakawanda pamusoro pemwana wenyu. Tasvika panzvimbo taudzwa zvakawanda pamusoro pechi pake. Saka inini ndiri kutaura kuti kana vachidanana vari kudanana zvavo zviri secret. Asati ndati vari kudanana. Manzwisisa? Asi community ichiona inotaura kuti vari kuita sei? Vari kudanana. Muri kunzwisisa mudara? Nekuti ndikamuti vari kudanana pasina pandakavabata anoti wandinanga chi? Inini I'm a man. Handikwanise kuita masvondo 3 kana masvondo 2 uchirara nemukadzi mugumbeze rimwe chete asina hembe asina bhurugwa. Saka kurara kwaunenge wakuita naye unenge uchitomurepa. Unenge uchitomuita sei? Wachimurepa. Saka sofa inini hangu ndinongotiwo since akasuduruka yega akabva yega haana chaakasiya chekuti kana pamba pavo kana vabereki vake kana akafuma akafira ikoko vabereki vake vanodzoka kwandiri vachitaura kuti mwana wedu akazosiya chakati saka amhino zvenyu ikoko zvese akatuta akaenda. Amai vake vakauya nyakumubereka vakagara mukicheni ndikavatsanangurira asi vakamusiyachi ari ikoko. Havana kuda kunotora mwana wavo kuti vauye kuzonzwisisa nyaya mwana wavo ari apa indirapa. Saka munofungei kuti kudii kana amai vake vakamusiya ariko? Vachita chibimbiri because vaita chibimbiri pamwe pacho ndinonguya ndetogesa ndikavanza kuti iwo kandinetsa ndakukuza pekubata ambuya nemukwasha vanoti vanoziva mukwasha ndoziva pekukubata unongochiziva pekubata papi kuna mbuya vako. Saka nyaya dzacho hatimbotinzwisise. Imwe nguva vakaenda kumusha kwavo isi hatisipo zvekuti patakazoita kuudzwa vaenda kubhedhera rababa vemukadzi kuti ariwenda ainodzisira mvura wati kuti ndiye mukwasha wake pari zvinozvi murume wakasingamudzisire mvura. Zvakamboitika kupi izvozvo? Hakuna zvinodaro. Saka zvinhu zvinonyadzisa kuti chitori chiseko vanhu vanogara munyika kuti vana ndevake hatisi kuramba but vanhu vari kutaura mucommunity vari kuti havasi. Icho zvinhu ndochokwadi. Havasi hatisi kuziva. Saka todai kunzi panokwanisika kuti pabatsirike tinyatsogutsikana kuti tinorera mabonga mumusha tawana anotibatsira kwaitwa madna tainyatsogutsikana. And ndisini zvauri kutaura. Because asi zvinonetsa saka tingati isusu amai vanenge vari kugara nemwana womusikana pamurume mumwe chete. Pamurume mumwe chete ndozvitoripo
Because ndokupi kuona amai vanobva pamusha pavo pavakaroorwa nekuti iwo warambwa mukwasha wopinda mambo yamubedroom osumudza zvinhu oenda nazvo kumba kwake kumba kwomukwasha wogara ipapo. Ndione zvichibuda ko vakati vakatita zvinhu zvavo vakaenda kumusha kwavo vakazodzoka kana kuda kuzoya kumukwasha uzona mukwasha vakazodzoka kuti ndakumboenda unoona mwana wangu nemukwasha but vakatuta vachibva pamba pemurume wavo vachienda unonogara pamba pemukwasha. Pamba pemukwasha wacho apo tichimboziva kuti kumashure uko vaitamba vese vachita chibimbiri chavo ichi ndo chatadza kunzwisisa kuti kugara kwavo kugara kwomwe kugara nemwana wavo here kana kugara kwoti vari kudanana zvokuti chitori chipariwo nemwana wavo. Kana mwana wavo asingazivi asangofanira vanga achiziva kuti imwe nguva akarohwa akataura kuti zvoni muda kundiuraya kuti unyatsowana kusara kudyara naamai vangu zviva kuti amai nemwana vanozivana. Ndofunga manzwa zvataurwa nababa. Baba havo vari kuti inini zvokuti ndinongedze vanhu zvandisina proof nazvo aiwa kwete ikoko handisi kusvika ndo manzwiro amaita. Asiwo muvakidzana ataura kuti where there is smoke there is fire, although people end up exaggerating the fire. So hatisi kuziva kuti zvakamira sei. Pari zvino regai edza kusvika pamba pacho tinzwe kuti vanobvuma here kutaura nesu nekuti vanogona kuramba nekuda kwechitiko chinonyadzisa zvikuru zvakadai. Andrew Neshamba ndozita rangu pari nhasi. Regai titi tombogumira pano. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Achitaura kuti magumbezi akatora uku kana muchitikwanisiro chegiro tinashe Mugabe zvenyu mimi zvidiki zvamukita izvi tiri kudari tinashe Mugabe ndewandiri kuda kwete mimi ndikuda tinashe Mugabe kuti auye ndopatichatangira kufamba nyaya tienda kumberi kwete Drumas Media. Muna zvamuri kuita. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.